Anonzani muri maoko? Zita anonzani? Rinondiputsa maira mazina akuno ani. Rinokuputsa mazino? Maiki? Uri kuputsa mazino zita remurume? Handiti munoona ndikati vanhu imbai. Vatoimba ka? Ha? Nai mama, ku Vanduzi kunani? Mama angu na hama dzangu. Akutoprofita kune kuimba chete. Vanduzi. Zvino anavha unomafarira iwe unonzani? Vanilda. Anavha anovada. Vanduzi, Vanilda. But ndakadza ndokutaurire nyaya iri pano. Amen. Washinga waimba pamberi paMwari. Somebody say 1, 2, 3. Mwana wako ukabereka ni makore mangana? Ana 3 uyu. Yeah? Uyu ana 3. Ana 3. Itatosvika pa 3. Somebody say 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mukuru une makore mangana? 6. Ari kuprofitwa nokuti angouya kuzoimba. Ameno kana muri kuzvinzwa? Ko imi madi kuimba. Na urega ndikubatsire. Chekutanga ndechekuti wataura hako zvekuMozambique. But ini ndiri kuchimanimani. Chimanimani ndakarohwa namamuna angu achitu wakutanga ndakasiyana naye. Saka une murume aurigara naye kuchimanimani? Ndinaye. Now rekedza ndikugadzirise why zvinhu zvako zvachida kusamira zvakanaka. Ndatarisa in the realm of the spirit. Can I just do a little bit deeper? Ndatarisa in the realm of the spirit. Iwe ndiwo wakuda kutobatwa nepfungwa isiri right. Amen. Era ndayakuno ndabhuya kuti ini ndausiyana namamuna uyu akabvisa honde dai ndauchengeta vanangu kumba. Wakuda kutomusiya murume? Amen. Ko unonzi Ana ndiani? Hama yangu prophet. Hama yako? Hama yangu mudoko wangu. Mudoko wako? Dai nini kuyayena. Now, uyu imimi imbondiudza reason ndibva ndakumugadzirisa izvozvi. Chauri kuda kusiyira murume chii? Zvine chekuita nemari? Uda kusiyirei murume? Unonetsana nekuda kwei? Kwemari. Kuita sei kwei? Kuita sei kwemari? Asondipasiwo mari nada futi nini ndauda ndakugara navanangu. Haasi kukupasa mari? So chikafu anondotenga kwenosiya basi. Ndosaka ndada kukugadzirisa nokuti iwe uri kuti haasi kukupa mari asi chikafu chese ari kutenga. Mwanangu, chiri kuda kuti usiye murume idhimboni rakatokugara. Wazvinzwa? Amen prophet. Anonzani muri maoko? Zita anonzani? Rinondiputsa maira mazina akuno ani. Rinokuputsa mazino? Maiki. Maiki? Uri kuputsa mazino zita remurume? Chinzwa shoko randida kutaura newe mwanangu. Chidzokera hako kumba. Wazvinzwa? Amen. Unochengeta vana. Wosiyana hako nemurume. Amen. Nokuti iwo chiri kukumisa ndechekuti uyo akabvisa pfuma uri kutotya kuti unonotambirwa sei. Amen. Asi ndiri kunzi ukasadzokera chaita ndimubvumidze kuti adzokere inyaya kuti achahura. Saka zviri nani agara akaenda. Ndomuita sei? Unomuda here Maiki? Dei pandakauya ini handimudi ne. Saka ndanonga tsono zve. Anozohurirwa Maiki. Yake mukadzi anomuda waone kuti ngaena nimamuna ngatsvage hake mukadzi. Indaenda kuchengeta vanangu vangu. It's okay mwanangu. Inini vanhu vese vari kukushora asi ndiri kusaidi kwako. Chienda hako kumba unochengeta mhuri. Gara hako pasi.
endako vanduzi watinonzani vanhilda Vanilda. vanhilda endako roera maoko vanhilda vakomana kana munhu asisade anenge asisade mai kaita munyama apati zviri nani kana ukanga wanzwawo ipapa ndikati chimba imakuda here makuda here kuimba mupei maiki todawo anoimba zvekumozambique